Hello viewers, my name is Junior Gringo. You're watching Pahasha TV. Right now to production the return of Gringo. The troublemaker. But it's really the return of Gringo because one of the team is one. And I'm Gweshegweshe, Mbudziyadhura, the likes of Stella juniour. So tango promise all my fireworks because at cancel takapenda matakadzira because mimi ndimi unoona most of the ano chachakaita but tikutarisa kuti chinge chakaipa sanitary wewe. Alright, any challenges pakupfeka bhutsu dzamudhara? Are there any challenges kuzoshanda nevamwe vaishanda nababa? So far handidi kunyepa ndina vatone support yakanyanyisa kuti inini wacho ndinotombodzokera kumashure vachiti aiwa handei votoita kutozuva kuti handi saka ndingati machallenges atinawo so far ndeyekuti support toda support masponsors ndo vamwe vatiri kuda kuti tinyatsobuditsawo chinhu chekuti chinorecognizwa international chisangobvumira muno muZimbabwe. Saka ndingangoti ndo challenge kumbe yatinayo because most of productions tinotozobuditsa mari muhomwe medu kuti zvinhu zviendeke. Saka tikuda support yeZimbabwe, tisapote tina mudhara Chiwadi Sakaronga anenge aripo zvakare. Saka tine vamwe vati masurprise munozoona zvapakuru. Vamwe vangade kuziva zvekare maproducers amukushanda nawo ndo vanyowani kana kuti ndo vamaishanda nawo previous episodes eGringo vaishanda namudhara? Tina Mr. Choboi vanenge varipo then Mahakami support as well vachinoita maproductions anenge chichicha. Saka ndo vanotoshanda nawo vekare ivavo nesu vacho chidiki vachango. Right, vamwe vangade kubatana nemi munogonera kuvapo masocial media handles aako mazuva ano epadandemutande kana kuti nhamba dzenharembozha dzekuti vanogona kubatayo? Alright, Facebook page yedu inonzi Pwaka Skits. Pwaka na PWAKA and then Moisa Skits, and then YouTube as well inonzi Pwaka Skits, and then Instagram is Junior Gringo ZW, TikTok is Junior Gringo ZW. Phone number 0773 714435 or 0719 714435.